muno munharaunda yeGazaland tine ndombi nemadhodha akatekeshera nepasi reshe vari kutekeya ngenjira dzakasiyana-siyana kuti mhuri dzipone kahle. Vandani vari Britain, vandani vari America, vandani vari South Africa nekumwe kunharaunda dzakadaro-daro. Nyamashi pano paGTV tichange teizwa vari South Africa, UK, Sweden neSwaziland kuti vakatikabezwa ngenjira dzakadini ngeCovid-19 uye futi zvakare kuti panguva ino, nguva yemukhuhlane wakaipisisa zvakadai izvi, vari kupona ngenjira dzipi mumambatsomwo mwavakambonyerwa. Gaza veshe mwakadini, ndinomuchungamidza ndiri uno kuSweden kwendinogara nemhuri yangu. Zita rangu ndinozwi Ezekiel Mutetwa Masiyatsva. Ndinobva kwaMumbe muGwariani. Vanoziya ndau yendinoronzayo vangaiziya. Indau yakati hwe yaambo kuJiho. Ndinoda kumuzivisa kuti unono kwetiri kuSweden hatizi hedu kuwanda vaGaza nevana veZimbabwe. Indau iri kuretu yaambo isizizve kunyanya kuirikira mukuhamba kwevana veZimbabwe kubuda kubanze, asi tiri uno tine kamuchonja ketinako kanotidhibanisa paWhatsApp. Isusu vari muno muSweden nevari Finland nevari Norway nevari Denmark, nyika dzakatikomberedza kwetiri uno. Tirimwo mumagarai emutungu weCoronavirus. Hamuoni nekupotsuka hope, hatizi kunyanya kuite unqobi ngekuti hakuna kwekuti tishambe teienda, takakonyerwa. Zvinova zvakanaka kwega hako kuti munyika yedu inei yeSweden hurumende aizi kuda kuita zvelockdown kudai ngemaizirwe ezviri kuitwa ndau dzakasiyana-siyana, asi tinawo mupango wekuteedzera wekuti tingwaririke uno. Saka hatisati tazwa mashati evakahlaseiwa ngemutungu uyu kuti vari kurwara. Hakunazve vetati tazwa kuti takatamikirwa ndivo, kunyanya vaGaza vedu. Asi nharaunda dzimweni dziri kuretu kwekwetiri uno kunana UK tinomashora mashoko etinozwa mumanewspaper nemumaintaneti ehama dzakapera ngemutungu uyu, kusanganisira nevana vemwaGaza. Tinomashora hawo. Ngatirambe teitsimisana, teigwinyisana nekufundisana zveshe zvakasisira kuti tiziye kuti tibude teshe mudambudziko iri. Saka tinovabonga veGazaland TV vanotipa mukana uno wekuti tiziyisane nekubatana kubva kundau dzakasiyana-siyana. Ndinogonda kuti teshe tichangwaririka, uyezve kuti ngatinamate kuti mazuva edambudziko iri afupiswe, ndaramo dzedu dzipetukezve mumuforo wetaiya teihamba ndiwo. Mishando, vanoite mabhizinesi nevana vapetuke kuzvikora. Nyika dzedu nemhuri dzedu zvirambe zveimurukira. Tinobonga yaambo kudhibana nemwimweshe vaGaza. Tinotamba uno takangwaririka, Mwari unesu. Rambai mwakangwaririka iyoyo, tinomukumbirira. Mwashuma yaambo veGazaland. God bless you. COVID-19 chadai kushungurudza pasi rose. Vanhu vakawana tiri kuchema, vamwe tiri kusara tiri nerama dzedu dziri kuenda. So vanhu vaZimbabwe ngatizame kuzadzikisa zviri kutaurwa nehurumende yedu. 1 meter, kusamira padhuze neumwe, kugeza maoko every 30 seconds. Zvinhu zvinonesa, but tofanira kuti tizame kuzviita. God is not a fool. So maZimbabweans ngatiremekedze upenyu hwedu. Ndatenda kune vachateerera. Subscribe on YouTube channel Gazaland TV. Ezvezvi kugara kwatakaita izvi vanhu tichatopedzisira taakutofa ngenzara tisingafi ngekorona. Nzara ndio ichatotiuraya because hapana chekubata kutaura chokwadi. Izvozvo zvinozika. Ko muri kufila sei nekuvharirwa kwamakaita naye mukuru wangu? Kuvharirwa kwatakaita tiri kushushikana zvisingaiti, kutambudzika kwemene.
nokuti tiri kutovharirwa nekuti kumashopu kwemene tinoenda kotenge pari. Nyangwe tanyada kotenga uswa wakona panotengeswa chiuswa chakona zvadhura, zviro mumashopu makona amuchina. Kwetiri kunoku takangogarawo zvakangoitawo kuita ngatei kumaruzevha. Asi yei zvinhu zvakona zvinonetsa. Tototama nekuti toenda sei kudhorobha kwakona, tinofamba sei. Munotozvizivawo zvekugarawo kwemutaundi. Rendi inodikana, hatina nemari yekubhadhara rendi. Inototama nekuti dangani todiniwo, dangani tochidini. Asi yei toti dai Mwari dai akomborerawo dangani kuda chirwere chichidarike tikasayawo kufa. Mwari dai atoramba akatiropafadzwa kuda kuti tingaponeswawo zvakanaka. Aiwa, ndokutendai vakuru vangu nekusigira chirongwa chedu cheGazaland TV. Muve nezuva rakanaka madhara angu.